Akanga chibhegi changu guys. Ndichifarira makitini. Akanga mabhegi. Ndikatanga sepa chaivo. Ndipasira baba. Vamos dentro do mundo, sabe? Onde foi ele? Cara, não vou nada. Certo? Daí a gente foi para aqui, mas imagina, se trata aí, vai, não me chega a levar. Say nothing did kuno kumadzeudzeu. Guys, do you still remember Jimbo my story times kuti ndakambo pada gurane shoka ndichinda kumadzeudzeu ndichaga basa remumba kuti ndingokwasa kana kupukuto stove yemunhu nhasi ndainvitiwa nani namai chabuka wakati aiwa chimbondishanyira umboti memories aya kupi ekumadzeudzeu kwaiti waifamba ukabata chitupa bhegi chako uone zvandinoita kupi Stratavin, guys. I mean like strata. Ndo kwatiri ikoko kunevana kuziva. So let me filter myself zvangu chimbo yasanzwa namai chabuka kuti zvinhu zvinenge zvinyatsaitika panapa nekuti uyu ndio watoti munda wemaketeni ane mapanga aya ndaigaraisitaura kuti guys indinofarira maketeni ane mapanga ndo panga randoitaura iyi panga chigero scissors saka mai chabuka chitisanangura yakuti chii chakaita kuti pamwe mutange zvemaketeni uyezve munyasotsanangura location yenyu nevanhu kuti vanozokubatai sei nezvimwewo zvatisingazivi pamusoro pechi pavanhu vanoti vanosona ivavava ndo zvakakunzwisisa zvakare asi akala here favorite kala yangu ndeiyi pamaketeni handisi kuti mamwe akala haana kushata akashata kana kuti kudii iyi ndo munandi kala yangu saka tisanangurirei toti handikuti motangira papi apa Shema. Ndafara kuona zvona nenina anditiba ndakataura nyaya iyi ndakangonzwawo wao ndekamai chabuka ndoshandira kuno kuStratavin shops basa rangu ndinosona maketeni amuri kuona yese iwayaya ndinosona kana muchida kusonderwa maketens enyu what we simply do to just need proper window measurements tikaona maproper window measurements edu then tokucalculatirai machira then you choose your design, you choose material, then we can also help you because mumwe munhu anogona kunge ane zvinhu zvakasasingazivi kuti oisa kala ipi yeketeni saka inini I'm there to help kuti isa keteni rakadai soko neri mufuya kwese kunoku kunokubva kwatinoisa basa different types of curtains dzakasiyana muri kuona iri kairi iyo itori dheko yepamuchato iyo iyi richatonoitwa dheko ipapapo richatonomira rakadai tinoita richatonomira rakadai so musikana akatogara apa pakisheni pati pake ipapapo ichazokutumirai picha yacho kunyore zvainenge yakaita munozogurisa ani mariona iri zvarakaita izvi chakutumirai picha yacho muzoona mabudiro arinenge rakaita asi chimbonitsanangura izvi pemposi yezvibhora zvakaiswa mukati mudhezheni aputuna handisati ndazvibhora pemposi yezvibhora ndeyekudai rakareva asi diki rinobudisa zvinhu zvinozobudisa kamapanga enyaya yamuda mapanga tozvaonera izvi tinongodai soho mapanga aya akutobuda saizvozvi ndozvazvinoita mapanga ayo bva abuda mapanga amuri kudaya anyatsobuda zvakanakisisa chaizvozvaizvikutobuda asi robva rasarada chitoko keteni racho noza chitoko saka paipai patinokalkuleta machira akawanda paipai echikakuletera kuti zvizokwani isazoita chitokotoko saka munhu unotofanira kutokutaurikira size yewindo 1 meter every window inodya 4 meters vejira kuti zvimapanga zvenyu zvinyatsobuda zvakatsetseka zvakanaka vanga ratobuda but muchato wake uyu saka apa iyozo ndimuri kuona chachitoko ramamshi rakawandisa rechachitoko saka kunoko nenge rakagara akamira rakadai so iyo toisa cheya kapo ogara totoisa zvigaruma kumasaidi kunoku zvatobuda saka unokwanisa kutoshandisa futi zvakadai sedheko yako inedhekuisa zvajairika zviye zvemaswegi zvagara mazano kwakuisa kana zvakadai so akadaka anozoshandisa futi seketeni asi ichi chamandishandisira chonzi chii ndononzi rodzi rache iron rod isimbi
yekuti inongopfekerwa sezvamuri kuona izvi kwese kudenga uku zvamuri kuona kana mukatora izvi zvese zvikudenga marodzi panosogara keteni nepanogara glass saka rod redu 25mm rod ndo rinoenda keteni then a smaller rod iroyo 19mm ndikakutaridzai panapa pane anasi muri kuona marodzi maviri anayi muri kuona takasiyana size thickness akasiyana thickness. This is a 25mm for curtain, this is a 19mm for lace. Zvotosiyana because panapa ndo pari kuenda zviya zvima round zvedu panapa rinozongopfekerwa sezvakaita kalesi kene kakapfekerwa apapo. Ini ndocho tichipitirwa kuti mwari vandiregera handizvisei ichi ndochanoreva ichi chandinochicho ndochozopinda ndakuva zvopinda zvese munopinda kaima round yenyaya then izvi ndo zvimaflowers is not mafinos asi ndo zvamufino hamuzvigoi moti zvimaruva inongochiti zvibhora zvibhora izvozvo saka zvese izvi zvotoreva kuti munhu unoda kutoitiwa totoita tocheka pasaizi yewindo kana windo riri 1.4 tonocheka kana kakaruka 1 meter tonocheka kana 3 meters kana 6 chero windo riripi tinongocheka saizi inga zvakaoma saka indamboona kuti like ko izvi zvazviipi iyi ndo surprise yenyu siyangu ine yako iwewe ndakamzwa kuti hai ndotera kainini ndiri kuziva kuti kumba uko uri kunyiwa muchangobva kupendwa kwakaita sei hamene zvakakaita tata kugadzirawo makusheni ekuti unoisa pamasofa amena makanyara ndinero ndiwe jesus takugadzirawo makusheni jesus oh my god ndimendipatindekoti muri kundiona here mashemarienzi guys mina ngenesokuradzei hamusi kundiona imwe hamusi kundifila ndinero muri kuona here guys kuti muri mushemarieri kaimi ndiri mushemarieri kunemariko handizivi kuti ndoita sei maisharano ariko kwakuda kutonoudza kuti nhasi anotovanoti nomwanga chandikakagara anotogayakunyatsogara musakusheni runero kunyatsogara chotoita nazvo mototakura handisi kubhadhara aiwa takura henyu hamisi kubhadhara zvigatami maita henyu maichabuka anonzi makushens masikata kushens iwaya masikata kushens anotoenda zvisingamboniti zvakangonaka kuta mushemarieni anokusapota kudai hachazvindoita sei fenimi sikata kusheni ezindafara zingamboiti ndoitiva makusheni saka imbava muchidana muchiti rya kuno umbotiona madhoti ini ndaindangoona mushemarieni ndaindangoona shema uyu anoswara achingoti achiita makuhwa ukadi kuti kobvata handisiri ndakadaro akaita makuhwa ungati handisiri ndakadaro ikaseveiwateka makuhwa udhaka iripo saka pachimboiti apa ndafara zingamboita apa ndatokuda zivekei ndatokumari kudana mhene munhu ari kuda kumetesakakunokateo guys ndokwandoitirwa izvi guys I can't handizi kuti chinhu chacho rakabuda it can't but thank you maita basa zingamboiti alright maketeni panapa aining table panapa aining table panapa pamaketeni kana achinge tasona uku anomutoona tiketeni rakatosonwa iratosonwa saka panapa aining table panapa ndopatinoyamboainira kana iketeni 1 rakatoreba about 18 meters manje mamfishe makaikaika iri rakareba manje rakareba about 4 something 4 meters 60 rakakura saka utizonyambokurisao mapanga iwa sezvakaita aya mapanga aya zinofanwa kuwanda zinofanwa kuwanda ko izvi mandisatadza zvibhora ko ichi zvine zvizvi inonzi goblet tape inenge iri plain kudai so saka painenge iri plain kudai so tinoisonerera apa kana taisonerera apa tozomaka mapuri anofanirwa kuzobuda ari even hatifanirwa kubudisa nhamba old number
either 24610 ndomanamba dzatoburisa bhozi tikaburisa old number parinopera kuiswa rinenge radaiso ratarisa kunze radaiso saka even number inochikurisira rakadaiso saka unofanira kutarisa mukatu at the same time spacing yedu iyi inofanira kunge iri even kuitira kuti apa pedu apa pazofanana even number hatutara old number kuti 1357 chakadara tutara zve24618 ndomanamba dzatinoshandira nawo kana tichipfuura mabura osa mune muchimezha hatimezhiva tine chekumakisa tinoti nacho chiri something like this tine chekuma chakadrewa kudhara chekumakisa ichi ndochatinongodisa asi rinenge pane pariflat pakadaiso tongoisa panapa asokora saka kana tamaka titamakisa nethis thing ndochatinotozotitera taakuchiora manje second itape measure imunozo takakumaka kuti 2468 ndozvamutaura tinenge tinangabasa kuti urikuchiona ichi chine chakareba ichi etendiredu tinorisa pasi panapa handitika kana rasomwa torisa pasi panapa kana tarisa pasi panapa toshandisa this isizimaking tape yatinomakisa nayo kana tamakisa neiyoyi tinoda tomaka pakasoma udhara hanomukona unosiyana makuru pane pamufana space yakakura saka this one zvinoya zvakamakwa izvi so we don't use this zvinoya zvakamaka because spacing yepanapa inenge yakakurisa sere zvinodya remunhu so we end up creating our own izvi zvakabatana izvi kuti jira remunhu because pano wesika jira remunhu ndechekudai so handimukuona kuti kuti kunokufront kuno at the same time kudekukudyiwa saka tisereekudyiwejera rakaita kuti dzakawanda serekudyiwejera shoma uni kana tichinge tapedza kumaka ndopatinozopanchira maislet I can show you zvopanchwa seitombopanchawo aiwa panchi unotombobuda mupfekidori zvisina kupancha aiwa kana pakazvimabude kuti munopane zvamunoshandisa kupancha handi muri kuona pana chine jira rine ranga ridefedza pai muri kuona chinhu chedu cheche chakakavwa nejira chiri mukati saka tida kuisa islet saka uri rera taboora reri kana tadaisu atofaya mhenu waona zvandaita rijira mukati usisa ndosunda mukati hazvina basa ridete jire zvosikirira takutoshanda kuita guys ndiwo maketeni angu andiri kuita saka ipapa tichangopedza kuisa osaya anoita argument handizoziva asi ndichindani chimaita ndatopedza kutoita ese munoona kudai ndatopedza kuti zviripondimaitira rakakura esaya aisa ihotera iyi haisizvokusaidikuzvakunenge kana yakadaiswa tefline rinoya rakaitwa selfline kudhara asi pane mamwe anenge ari machira matete chakataza jira ii ripanaka idete zvokuti jira saka tichatorisa lining saka iri rakadai safe lining yacho ushokurotengwa yakangodai inotengwa rakadaro iri rine rinhu anomuona kuti rakaita citro saka ticharisa lining kuti rikorerere chiro ayo iri yesikete nharine nechekuita nelining chaiyo makete nandiiswawo saka kana rakusoma rinosoma rakabatanidzwa nelining kudai so
kana rabatanidzwa nelaini tagororera teferi kudai zvakabatana kudai so saka pazvinozofamba pakuvhurapo zvinovhura zvese zviri zviviri so akasara veziketenze zvakaita pavhura kudai so akasara veziketenze but lining yedu inobatana kana inobatana neketeni kuti saita see-through. Wow, that's nice. Kuti unotenga laini asingaziva zvepamuhembe cheteni kuti lining sure zvinoshandisika kuti lining zvine lining. Saka munhu paanotenga maketeni akaita see-through anofanira kutenga anotenga nelaini asi kana munhu asingadari tongomusiya kana mumwe anogona kuisa keteni robva wega neketeni zvine lining anti zvaaine expensive but lining rine dignity keteni manje keteni rinyatsomira kwazvo kwazvo asi mucheka uyu wakanaka wakanaka vanhu ri kuno panotenga micheka yakanaka saka lese kana munhu achida kuitwa maketeni nemi anokubatai kapi kana munhu achida kuitwa maketeni neni anogona kundifonera 0772 345 319 ndopaanondibata 0772 345 319 anogona kundibata ipapo then totaurirana mutaurirana maprice neni handizoziviwo pamwe vanoda kuti mutaurirana sei da kuchichema chema hobva kuti pamwe unoda kuchema kusvika level asi ndinongozvitende muchichema chema henyu asi nhasi ndinonge ndikuti atisokuti saka hazviti kuita pilo kwazvinezvi kana vakadobvota sofaka saka mini kuti ivi mapilo munosona kai makusheti anything soft finishing soft finishing curtains cushions duvets covers night clothes zvese nosona isapedo 6 ividi text guys ndokukora micheka yakakorei dai pamwe mbanga nditi uya nemicheka handizi kuti ndaikuvigira wakadii zvakanakisa zvinamboiti guys once again thank you Shemarians for supporting me. Thank you Maichibuka for this wonderful gift anambochifungira kuti vatiza anambochifungira hangu kuti gandepedo nayo tiripo kumapanga emaketeni edu ndikainditi zvonenda kuti ndazingamboita anambochifungira hangu kuti ndingambowana such a gift kumwezuyawo wako nombotengo ine makuwa ako asukazoramba kuti handiwataura aiwa ndatenda zikamboita ndikura nhema vanhu vese vari kuona gaizi ndiwo zvandaitirwa nani namaichabuka izvi saka munongo wabata ukabata sei kuitirwa wonderful things like this handina kana chandabvisa zvishuwa ndavasukura nhema saka ndatoshamisa kuti munotoreresa vosaifuma maorder ka pavanodana pachoni nekuti vanobva kudire kwedu saka ndakungoti asi munhu andombotaurawo naye kudi vadangoti ndingodaka chivaona ndingoti mhoroi nekungoonawo kumasendline kwanaibodi pandaimbofamba nepepublic rangu ndinatoseka ndichopfura nako kusaidi kwacho ikoko saka ndokutenda isingamboiti nekundirangarirawo mufara wangu apangota kuputikapo kupafashaka notoraidza mechapasi vaka mushini wenyandirazoika ndichifamba ndakabata incase ndikachinja munhu saka ndinotora zvinani zvose kamati zvose handiti tora izvi 6 wotora izvi 6 tora izvi 6 kana wakungoisa pasofa unonoisa wakadai so nhasi unoisa handi rakamira rakadai sazisa kusaizikukumakirogowa so kushe nofanira kusara rikuripei kwateikona kuenda kusaidinezidipenokangoda pasi saka kana rapasofa unotochimwesoka zvine staira kana ukazomiso kana ichine engoti zvine kadhataira nhasi ndoita live ipapo here mangwana ibirthday party rangu ega happy birthday saka ibirthday aiwa maita basa zinamboiti ndatenda zinamboiti vediwe saka ndomakatiishandira so yokuti haitombooneka even chero ukada kuita resaidi ndinokwanisa kuzvivhura izvo zvamuchiiwacha zvinowacha chaizvo chaizvo
Waona mezvinhu zvakasiyana siyana. kutodai moenda munowacha mosiya makagadzika zvenyu ichi inai chachina basa rinonzi inai. Kana mauya makupfekera musapfekere basa pane zipino pakupaka saka kana mupfekera munodai ndakuisa ndikuisa zvisina kana pressure zvisina kana pressure kana kandaisa zvisina pressure ndomeka short mafona dzangu esati vanenge ndaita but handisi mhanye kugara zipisa ndaita makushenrere kukona kushenrera kukona unokuenzwa kukona dzeitogara zvipiyedu matoita basa matondiudza ndo maisiri wazvo nekuti hatikuranyema hatikudaagara nebasa renyu asi in general mani makore makani muchiita zvezvi zvemapeterezvi jesus 1991 sina totoenda kana kuprimary saka muri senior citizen wemaketeni ndamboona mushini wenyu ndimboosiya ndambobata kuti ndiwo mushini uyu ngeiti tibvise aya ona mamwe achona kana kaloka mushini kana paketeni rinee ratobva mumezharing ratobva mumezharing keteni rinee saka rauda kuswa hani muri kuona kuti musoro kwese rapera asi muri kuona kuzasi kunoka kuzasi kunoka hakuna bottom hemu kunoka hakuna hemu saka mezharing yedu yataisa ndei pane mapinapu ndo mezharing yedu saka inini pamezharing iyi yaiswa yakaiswa allowance yekukombera 8 cm saka inini ndotanga ndacheka kuisa this extra material iyi jira risazomutsvaira pasi kunoita fast wadziradzadza fast tinosvika zvinotodhako anambaita zvinhu zvavo ende tisatugone kuti kana taudzwa munhu kuya utore kana mangwana nekunetsa kuita matransport nekufamba nokuita seinde kwatiri kunoku mundozoswera tostopai tikuse kuti aiwa nhasi zvazoramba tidavo kana tatokuti uya musi wakati ndo musi wacho watoenda tokutaurirewa saka tinotoshanda zvine simba kuti kete ndiri kuite musi wacho naiwoyu watinoitawirira naiwoyu izvi zvinoratidza kuti chakutiva nasenior citizen of sewing and soundhouse nekuti une muchekero wacho icheka yekuti asiyekera kuti kose mushini utocheka maoko ajaira makore amukutitaurira maoko ajaira matolaensi edu ndinimi as long muchiri kuisa zvidhinha pasi resoa kuti tiripo hapana kwatinomboenda isusu tichatozongoshayikwa chete kana vanhu vapisa zvidhinha pasi vaita sepasisini but as long vanhu vachirikuisa zvidhinha pasi hapana saka paya pandacheka paya pandakudza chaisa 8 cm double hemu yedalauni saka 8 iyo ndoyandinda kuenda ndakumezha manje pachaini kundora nditekumezha muro ndakutoshanda basa rayo 8 cm panapa dai manje 2 minutes munotona ndatopedza kurisona ketemurei pane zvinhu zvandanotisa mushini uyu hazvida kuti makabva nawo 1991 saka pese vanochinja zvinhu muri kuupgradeawo mishini takaupgrade handisone mishini midhara mishini yese yamuri kuona semunhu yato mishini minyowani takatochinja mishini midhara fana panoenda kunaita 8 and I'll make sure tindoita 8 dzakakwana kuti ndikangorega kuita 8 chete zvakureva kuti measurement yangu yatosiyana kete ndo pamunozoona rimwe side rakadembera rimwe side harina kudembera saka I have to make sure kuti nditofamba shinda yapera but muri very fast shinda amungoda kana 2 minutes oraiti muchigadzisa zvinhu zvacho muchidzosera saka mune muchingoupgrade saka like lese makatanga kwaya kuna 1991 kwaivawo nemadesign ayo saka madesign aya amkuita manyowani aya lese pakune maketeni ekirimbiri panochi dazimiri munoenda kunodzidzira kosi futi kana munongo izviri automatic kuti makutanga toziva kuti ebanga tinoita soko maketeni pakauya ebanga iwaya yaka aitiri zvamukutora kunge 2 weeks tete kuti zvitopinda musoro muchiita moga takutoita hamutoendi kuchikoro kuti kana munongotoita sotoziya mapin split esayani maanotoitwa chipa tumabhatani ayaya kana ndichoita iwaya nditoziva tinoita
What zvinoitika kumaketeni aya anenge agara arimo musystem kudhara but zvinongoita sehembe hanimona jijeti yakambopinda kana maruva madresi edu emaruva akambopinda vanhu vakapfeka ibva zona kuti waitoti wakapfeka remaruva unenge wakutarisonza asi vanopinda asi nhasi wakapfeka remaruva sezvo ndakatoita izvo vanhu vatondi asi kudhara manje vaidzi ona zihembe rapfeka ndo zvakangofananawo naizvozvo zvemaketeni saka maketeni iwaya yakudhara inga asingambonyanyi iwa nevanhu asi akanga ariko zvavo iyo isepi yakanga iriko zvayo asi vanhu vaisaida kati ukaitoenda kune dzimwe nyika manje waitomaona kuti maketeni aya ariko akadai ivi chero ukakutarisa kagugu chaipo chaipo unoona kuti kune dzimwe nyika anga ari pasi kune kwanga asi saka paakazongouya zvakafanana kuti zvimwe zviya zvamuna zvinokabva mapilomwe zvakadai zvimaswetswe akatarisa dzimba zhinji muno muzimbabwe vanhu asi akatombosvisawo ena anogona kuzodzoka futi kana adzoka futi vanhu vanenge vakungomada futi saka ndo zvazvinongoita What's my passion for you? Remember when I university? I was really one thing. I what I say, guys, push it. I don't think my fleece is not so. My fleece is not so. No son. Wanaitara zvakafanana nekuti bedding zviya zvinenge zvakuenda kukategori yebedding zvinenge zvakuenda kukategori yebedding izvozvo asi saka kunana hembe muzosoni aiwa hembe hatizobatanidzi zvinhu asi yenyu muchida kusona musonera hamugoni kusona hembe mandinakidza handigoni matarashuwa handigoni ndogona maketeni maketeni ndogona asi zvekunena hembe memakudakurevera hembe manje panonesa tokazonomanidza kuizvo kuda kuenda izvo zvamuzozvikwanisi manje alright asi anyway ininika muchipesa keteni yekudai isikakutura zvinhu zvedu tichiriwa pasi tichiinda kuchakadai aiwa iyi ndoyezisepuraizi yamaitiitira tiriko muchita sei inokusai mabasa penyu tichingoti aiwa maita basa